My head, please. Head, come here. Head. Hey, this was in those who have been ticker. Scasodara, she said. No one think that there's a left, right, and center, no kuma shure. Ah, don't worry, zero dollars. Those are having a pan. I did. And those are Kuda Kumbofara. Roddie, Angari Pano, almost 3 to 4 months ago. Azoskapano Nas. You shall say, good chi. Zagaiti Rimis. Those are Ziri. Nebun Wacho those are Zikasotaro, Azisi, and it. Those are Staura da Pabo. Saganasi, Avanesha Mari, Tauya Pano, Pamusha, Papa, Edu, Mawite, Farina achievements. Yes, a high way. As in a wit guy, more than it. Saka, Tizatita, and Apure. Emuka kusaitika nyoro kwa zvakaita pane ruoko rwakaiswa ipapo ruoko rwokudenga ruoko rwaMwari. Saka pari zvino tokumbirawo vapasta muzanako kuti vatisvitsirewo, vatitenderere, vativhurirewo neshoko raMwari nemunamato. Amen. Tinamate. Baba wedu vakatendeka muzita nomuropa amambo wedu Jesu Kristu. Mwari tinokubongai. Toda kutenda iwedenga wedu nezuva rinonzi nhasi. Toda kutenda ichangamire nokungotibunganidza nomutovo iyoyu. Toda kutenda ine simba kunyangira makapa mhuri yokwamahwite baba wamasimba ose kuti ite maachievements atiri kuona. Tinoziva kuti kune vana vavanhu vanoita maprogramu zvikasabuda nokuti Mwari munenge musina kutendera. Toda kungotenda neropafadzo dzenyu, tigotenda nenyasha dzenyu. Iyo zvino patiri kutanga programu iyoyi yokufara nokupembera pamusoro pechakanaka chaitika mukati memhuri. Mwari tipewo mweya mutsvene kuti vatitungamirire kuti pazvo zvatinoita Mwari pangoshayikwa kupokana, pangoshayikwa mhirizhonga, asi tingozadzwa nemufaro, tingozadzwa nokupururudza, tingozadzwa nokupembera baba nokutaura chinhu chakanaka. Zita renyu richikudzwa, mbiri ichidzoka kwamuri. Tanamata izvi muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Hallelujah. Zvataurwa. Hatina kuuya kuzotsamwa. Hatina kuuya kuzoita makuhwa. Iwe pachezvazo mira udzwe kuti ko zvakadai ndo zvatavinga, asi izvi hazvimiri kuudzwa. Handiti ndo zvatiri kuona izvi kuti tavingei, tichibva kuma tachiita kuti tavingei. Saka tavega kuzofara. Vachatamba. Ndachiona umwe wachitamba nguva yavo ichasvika. Handiti asi ine hangu handikwanisi kutenda vanhu vese nokuvatambira. Saka kutenda nokuvatambira tosiya izvozvo, chikamu nokuna baba vomusha uno, baba vamahwite. Tokumbirawo kuti musvike mberi, mutitenderewo vanhu, mutitambirirewo vanhu. Baba vamahwite vachiuya, ndoziva kuti tabva kunzvimbo dzakasiyana vamwe tinozivana, asi vatisingazivi nokuzivana kwedu pamaintroductions mainyoni misinyoni tachikumbira kuti mogadzirira
kuti tizivane tese kuti ndiani abvepi. Pamusoroi vashe vamapanzwe vamuchinda vedu namasabhuku avo tinokutambirai mese vanhu vose vari pano. Saka regai inini nimboimba mbijana ndichikutambirai. Tichazovepikana siriyorira, tichazovepikana yorira ichidaitavaka vatamugadzira zovepikana maiwe zovepikana siriyorira zovepikana yorira ichidaitavaka vatamugadzira katevo vana baba wedu zovapikana siriyorira zovapikana yorira ichida yavakafa vachamugati yazovepiko mazvandati ndingangotange ndisina kutendai ndisina kudini ndisina kuisa kuna vasha wedu wedenga wakatibereka. Hama dzangu ndinokutambirai pano paMawite, ndinokutambirai nomufaro mukuru, ndinokutambirai chidaiso matoelekeni ariku mamwe vakadzi navarume mamwe arikoko evakadzi navarume ndokuna matoelekeni veduwe ini ndiri pano handidi zuni zeruzhozhomwe kana vaya vakaita mana madorogodo hapasipo kukuitira magaraji enyu pano. Ndoda kuti mutambo uno utipere zvakadini zvakanaka. Hama dzangu ndichikutambirai, hatidi vanhu vana marambadoro, toda kuti vanhu mutambo uno udini ufambe zvakanaka. Ndinokutambirai hama dzangu, ndinokutambirai vese vechechi zvikuru vamuzanako nokutiisa kuna musikavana. Ndinokutendai mamuzanako, dai vangotifambira zvakanaka. Veduwe handiti mazuva vozandataura ndati handiti vana marambadoro aiwa. Ndoda kuti mutambo unopera zvakanaka. Ndazvitenda. Ndomuka zvawikwa varipo vachafara ubva vakangamwa ndobva vafarisisa. Saka tofara tichizivawo kuti togumira papi handiti ende tiri pano pakufara. Vanogona kufara vachafara usiku hwese chaizvo, kufara vachinakirwa usiku hwese. Ndozvavari baba venu vaMawite ava handiti. Munhu unoita kuti zvinhu zviitike, he makes things happen handiti. Vasiyana vamwe vanhu vanomirira kuti zviitike, ivo pachezvavo munhu unongozvinakidza. Handiti taimba tavatedzera hasizo zvavari, tichavaona zvavari vanofara. Kuti tifare tichiziva kuti ari panexito vangu, ari parudyi paruboko pangu ndiani, neuyo ari mberi wandiri kufungidzira kuti ndiani. Chinguva chino ichi ngatichichipa mainoni vatiudze kuti ko uyo wakapfeka zvakanaka ndiani. Ko ivo vanonzi mainoni ndivana varipo vasingavazivi. Chihwai vachazvitaura vega kuti ndinani. Zvigaro zvose zvagara zvakudzwa nhai. Haina kundauya kungoti tisivane kwani ngatifarei, asi zviso zvedu zvakasungika nhaika. Kuda zvakasungika nokuti hatizivani. Regai
Tingozivana pachinguva chinotevera chidoko-doko. Pekutanga tinotenda kuti takutwa tatsigirwa navazodziwa vaMwari. Ndo vamwe vavakokwa vedu vari pano. Kuda tikavakumbira nyangwe tiri mudoko zvangu ndokukumbira ivo vazodziwa vaMwari vamuzanago navamukuru vangu vanyoni. Sumukai vanhu vakuonei vazive kuti ndimi muri pano. Hativaombererei. Dume hana kungodonha nai. Dume una madzisekuru ndizvoka. Saka vana sekuru vatitsigirawo varipo vana sekuru nana mbuya vokagedhe. Sumukai tikufarirei vana sekuru nana mbuya vokagedhe. Vamukutawo nhasi pano. Zvino handingasumudzi vana mai hamungozivawo vakura hai. Asi vana mai vachangodzwika nokuridza mururu vana mama kwese ngati mai kwaisimukai. Waraiti kwaisimukai vana mama vadume vese vatinokachatira ngatisumukei. Sukuma mama vakuoni mangu. Hai dumeona na tete. Vana tete vadhube sumukai tichangokunzwa ine mutsindo. Vana tete vadhube. Vana tete ndasiya vakwasha vadhube. Varipo vakwacha vadhumawo hati vakuruzei. Ngatifarei kana kuzofara. Takusvika panguva yakangosha nai. Takufarira vatobva. Varoora vedu sumukai mose varimo muno mutende. Kana uchingova muroora simuka tione mutobva. Unovati matobva. Avo varoora vedavo vakawanda. Vakamuya kunana mhofu ivava varoora vangu avo. Tofamba toenda hedu kuvana. Vana vose vana dhume simukai muonekwe. Tasiya brothers and sisters. Alright, mbobirai vana. Toda madzipoma adhume neazvanzi dzadhume nevaning'ina. Alright. Aiwa munosumuka makafara kamukira muchamuona kwakawandwa kovana vachikozwati uri mwana vadhume. Sumukai tione mutano dzakawanda sei vana vadhume vese. Masiya vala baba. Wana baba. Masiya vala mai cheko. Nana funga kuti ndatina baba nana mai uregerere. Wataura. Ndaregererwa here vedoe. Wati handitizivi vana baba vadhume. Vana baba vadhume hatisimukei tose. Ndinoona na baba kumachatira. Hey! Avana vasimuka saka kune vasara. Kune mazijaya ari suro
Vazukuru. Alright, kune vazukuru vabharare, vazukuru vabharare hati vaona vanoda kuti vaonekwe nhai. Uyai vakomana apa ndokunga mangoona chipoto nhai. Akatokutengana zukuru maita zvakanaka. Aiwa ndokunga tazivana asi tasiya madziso ahwira. Aripo madziso ahwira Nduna atasvika nditi hatisi kuke madziso ahwira. Madziso ahwira Ndune. Ndobona ndisimuke vachinkomaka kuti ndivo ndopati ndivo handikudafirirai tinokufarirai mose ndokunga pangu pakwana. Tazivana itika chandisina kufara nacho. One of the culprit ndini. One of the culprit ndini. Tinenge tikatarisana tese tinenge tachaiza nditi. Tichiri munguva yeCovid tichiri mairi. Asi tikatarisana kuti ari pedyo neari papi. Tachaiza zvisingatomboiti neni ndachaizawo handina chahekiwo. Ko asi zviriko kuma. Saka vanazvo sungai. Pane vamwe vasina ndizvavakaita seni ndakangamwa hangu. Saka pakugara apa tarisaiona nzvimbo hadzina vanhu dzese vatisipeseivo zvinodiwa nemutemo wazvo. Kwese hakuna vanhu. Vatitigarei kwese hakuna vanhu. Kumberi uko. Mambo wei nai vedu wei. Uyai kuperi. Uyai kuperi.
pane umwe munhu abva kwaabva ataura zvaataura zviva zvinonakidza asi zvimwe ati palapa abuya pala akazvitonza kuti ndini chaiye chaiye pamona ati ndini chaiye chaiye hani muzukuru asi pane zvaataura muzukuru chihwai zvaataura achiita ati vamwe vese inini munangoti muri wazukuru ngatingoti muri wana sekuru nepachatira kati vana vanamakanyepperwa nese ini ndini muzukuru chaichaaatete chero vatete vakaita vakahura asi ndiri mwana watete yo ungangoti ndiri mwana wakachatira zvikana usiri mwana asiwa asi zvinodakidza kuwa haisi mhosva ndozvaari anofarisa asi mazviwa mese iwe godi chiona wandisa muyuku chivati Hwezha tanikapana atizvere tozvisa munani munanyadenga tidapiwa changu ndandakanga wakumanaachivati ndiraiveri nepurogiramu yedu zvese zvatikuita tozvikudza kutombohwamo shoko rapana toda kumbohwawo shoko rapari aita kuti tive pano zvino tikudaidza vapasta nyoni atitaunirewo maita henyu pamusoroi vashe vamapanzure pamusoroi machinda avashe masabhuku pamusoroi vokusvondo pamusoroi vana mai nana baba vakomana nevasikana pamusoroi honorable MP vedu vamawite ndinoda kutunga mukana uno kuti tigovane zvishoma kubva pashoko raMwari. Inini ndinombokokwa ndichinotaura pavanhu, bati dzimwe nguva vanhu vandinovinga kunotaura pamusoro pavo vamwe vacho ndendinganyatsovanzwisisa, but nokudawo kuti ndiri mupfundisi ndinoenda ndonotaura shoko raMwari. But mangwanani anawa takaungana pano kuzopemberera an achievement yaitwa muupenyu nemunhu wandinoziva. Regai ndimboti ndisati ndapinda mushoko raMwari ndimboita sokuti dhaivhete ishoma. Munoziva ndonzwa kuri kuremekedzwa kukuru kuti ndizotaura pano, nokuda kuti murume ane musha watiri kupemberera nhasi, to me is one of the most honest MPs dzandati ndasangana nadzo. Vamwe vangati nemhaka yei, noti kuti ndite zvara vangu, but vasati vava MP vava neintention yokuti ndoda kuita MP, vakati handina chandokwanisa kuita pasina Mwari. Rimwe zuva vakauya kwandiri vakandikumbira kuti mufundisi, ndokumbira kuti mumbondinamatira. Nokubva taungana vafundisi, ndobunga taiva vafundisi vaidarika
10, 15. Vaibva kuChurch of Christ, vaibva kuAnglican, vaibva kuMethodist, vaibva kuCCAP, vaibva kuLutheran, vaibva machechi akawanda vanoziva muZvishavane. Tine machechi akawanda zvisingabviri. Saka takaungana semachechi ose vafundisi. Tikati taita mwana uri pano uri kuda kukumikidzwa mumaoko maMwari. Takaungana paAnglican Church, handiti? PaAnglican Church, pampani paya pamunoti pampani. Tikati mwana wedu gwadama toda kunamata newe. Vafundisi 15 tikaisa maoko pamusoro pomurume wamunoti MP wedu. Tikanyengetera tikati Mwari, isusu hatisi tovhotera vanhu. Vanovhotera vanhu ndimwi navanhu venyu ava. Tava kukukumbirai kuti uyu wamatipa kuti auye kwatiri kuzotaura nesu sevafundisi. Imwi chiitai kuda kwenyu. Mwari nokubva vaita kuda kwavo. Vati vane zvavakativimbisa. Vakati kana Mwari vanditungamirira ndikafamba rwendo ndikasvika pandasvika, ndoda kufamba nevanhu vomuZvishavane. VeZvishavane ngezi. Ende takavona ndiri kupupura izvi ndakamirira vafundisi namachechi yavo. So far tavona nokufamba kwaita mwana watakaisa maoko pamusoro. Nhasi uno tiri kupururudza tichipemberera musha wavako. Bati kudai muvamwe muri kutopururudzira pana, asi isu tatoti tapururudza kare sechechi. Nokuti vakautitora vakati chiuyai timbofamba muonewo zvandaita zvamainamatira zviya. Kune vanhu vanorarama muupenyu varava kuti selfishness. Makaporinzwa? Kune vanhu vanorarama zviri so selfish kuti vanozvifunga ivo vasati vafunga vamwe vanhu. Makambvaona vanhu akanaka? Nguva yose taigara timbobvunzana, takamboronga sevafundisi toda uya panapa. Taida kuuya kuzonamata naMP wedu because ndiro basa redu. Taida kuuya pamba kuti zonamata. Musha unoyu wamuri kupemberera nhasi muchipururudza wakanga usipo. But MP vakatigamuchira kuti kana muchida kuuya uyai tozogara mumba imomo. Iripo yacho yoyo isina kunaka sedzimba dzatiri kupururudzira nhasi. Asi boti mari vakanga vasingaiwani yakanga isingadariki nomaoko menyu. Vaikwanisa kumbotora mari kavauya vakamusha. Boti vafundisi chiuya inondoda kuti muuye pakanaka. Asi vakatanga kufunga kuti ndoda kuvakira vana chikoro. Mukaenda kuOldadhaya ndakaenda nava tikanoona chikoro chakavakwa chiri kudzidzirwa nevanhu. Tikabva tikaenda tikanoona magadheni akafenzwa kuti vanhu vawane chokurarama nacho muupenyu. Tikabvapo tikaenda kunoona fenicha dzakatengwa dzikaiswa muchikoro kuti vana vawane pokugara vadzidzi. Amen. Ndangofuna nditaure izvi kuti vamwe vanhu vangafunga kuti MP vatidana kuti tizovona imba yangu, asi vasina chavatiitira. Vati tiri zvapupu idai pamusipani iko zvino.
Ndinomo vanhu vakaenda chikoro chatorwa nemhepo. Kukanzi chodiwa samende yekuti chitwe replastard chigopfurirwa. Ndakaona mari ichibuda kunotenga samende kuti chikoro chemuSpani chimire zvachiri. Havana kumirira ipapo. Kumachechi. Mukaenda izvozvo kumachechi. Tiri zvapupu. Mari yakabva. Makativimbisa kuti mari yedu kana maiwana muchange muchibatira community. Isu tiri vamwe vevanhu vakabenefita samachechi. Vamwe vangati mufundisi muri kukambenera munhu. Isu hatiiti basa rokukambenera munhu. But kana aita chakanaka. Chakanaka. Amen. Handi vakuru sekuru vageni handi munoti chakanaka mukaka urumu. Kati kondona kusvika manje ndekuti shoko raMwari rinomboti kudini. Ndine mavhesi maviri andoda kuti munzi. Ende nditaura panapa ndinozotaura kumurume uyu oga, asi ndauya kuzotaura kwandiri nokutaura kwauri. Ndine mavhesi anoti kuna zvirevo chapter 6 kana kuti Proverbs chapter 6 pavhesi ya 6. Proverbs kana zvirevo kushona. Munere chirungu munoti lazy people should learn a lesson from ants. Iwe simbe cherekedza kumujuru uone mabatiro awo. Amen. Verse 92. Kuna zvirevo ikoko. Chapter 11. Verse 23. Panoti icho chinodikanwa newakarurama chinobudirira nguva dzose. Mandibata zvakanaka. Icho chinodiwa newakarurama chinobudirira nguva dzose. Vadikana muupenyu hakuna munhu asina chaanoda. Ukatarira cheya wakagara mangwananani nomoyo wako unokuudza kuti cheya ndoidai. Amen. Amen. Ukatarira mota dzakapaka apa unonzwa moyo wako uchiti asi mota ndoidai. Hakuna munhu asina chaanoda. Asi chinodiwa nomoyo wako hachivuyi wakagara. Amen.